Muchinjiko pane upenyu, Jesu atinditarise, pasine pfuma ngezvenhando, pamberi ndoona zvakanaka. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Apo ndakamutarisa Jesu, iye akanyemwerera, kuti ndava mumatambudzo, muchinjiko unondisimbisa. Mune upenyu mukutarisa, muchinjiko Kristu, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Ndinozotarisa muchinjiko, ndosimbira muchinjiko, hakuna anozoputsika, panosimbira simba redenga. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa Kristu, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Mune upenyu mukutarisa, muchinjikwa Kristu, upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Upenyu hwakanaka, kutarisa Kalvari. Kazi vaiwana vaMwari, toda kutora mukana uno kumutenda nemukana watipa kuuya pakati peshoko rake, kuriteerera nekurinzwa. Ndiye idire kuti hatisi vanzwi bedzi, asi vaiti nevararami veshoko iroro. Murayiro weshoko raMwari ndewo kuti vese vanoriita vanoraramiswa nesimba raro, asi vese vasingariiti rine murayiro wokunza kutongwa kwavari. Ndichitenda kuti patakupinda mukati mekupetwa kwegore rino, Mwari vakataura newe nemitove mizhinji uye nemigove mizhinji. Panguva ino tichaverenga pabhuku yavaroma chapter 10 nebhuku yaPetro wechipiri chapter yekutanga. Pane izvo Mwari vada kuti tidzidze nekutarisa patiri kusvika pakupera nekupetwa kwegore. Tichatarisa varoma chapter 10 verse 17. Ndiri kushandisa rurimi rwechirungu pano, haruna basa, asi ruchatipa kunzwisisa zvinoda kududzigwa. So then faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Toenda pana Peter wechipiri chapter 1. Toda kutanga kuverenga pa verse 16 up to 19. For we did not follow cunningly devised fables when we made known to you the power and the coming of our Lord Jesus Christ, but were eyewitnesses of his majesty. For he received from God the Father honor and the glory
when such a voice came out to him from the excellent glory. This is my beloved Son, in whom I am well pleased. And we heard this voice which came from heaven when we were with him on the holy mountain. Verse 19. And so we have the prophetic word confirmed, which you do well to heed as a light that shines in a dark place, until the day dawns and the morning star rises in your hearts. Mwari wakomborere kurengwa kwe shoko. Tiriku tarisa varume vairi, Paul na Peter. Vese vari kutaura pfungwa imwe chete yatoda kukoverana patakupeta nyaya nerungano rwegore iri. Inyaya inoti kutenda kwako kwakavakiwa pai. Where is your faith built on? Paul anotiye kutenda kunouya nekunzwa. Nekunzwa shoko raMwari. Ndo matsananguriro aPaul. Kutenda kunouya nekunzwa. Nekunzwa shoko raMwari. Peter pfungwa yandoda imbiri anoti isiso wana Peter hatina kutevera ngano dzevanhu dzinofungwa nenjere dzevanhu, asi isu tiri zvapupu chaizvo takava naye iye Kristu. Not only that, takanzwa voice rakataura rikakonfema kuti uyu ndiye zedi. Pfungwa yepiri verse 19, chirungu chandinacho panapa chinoti we have the prophetic word confirmed. Asi imwe version yandoda inoti we have the sure word of prophecy. Saka Peter ari kuti iye isisu kutenda kwedu hakuna kuvakwa pangano dzavanhu, so that time painofamba ngano dzavanhu dzinobhuruvara. Takavaka kutenda pane zvatakaona nezvatakanzwa, zvatakararama nazvo. Therefore, we have a more sure word of prophecy. Imwe pfungwa yandoda kuti titranslate pfungwa yacho pari kunzi a more sure word of prophecy ndekuti we have more sure word of divine promises. Tine shoko chairo reidi rezvivimbiso zvaMwari. Regandi taure nevana vaMwari ndichiti varume ava Paul na Peter hongu vakafa, and we know vakafira kuRome. Vese vaenda nevhangeri, vese vaenda vari vasungwa vaine machains of the gospel, vanoenda vaine idi, vaine rudairo rwekuti hatina kutenda nekutevera ngano dzavanhu. Mukati menguva ino ndine dambudziko nevanhu pakutenda kwavo. Kutenda kwako kwakavakwa pai. Where is your faith built on? Pane vanhu vane faith yakavaka pamazvauzani, yakavakwa pama-emotions, yakavakwa pa-praise and worship, yakavakwa pa-music and dancing, yakavakwa pane zvinotekenyedza nezvinonakidza. Ivavo ndo vatyira. Ndine dambudziko navo because hatisviki tose. Pane pavachasara munzira. Kana gwendo gwakuvava, kana gomo rakurema kukwira, kana mitoro yakurema kutakura,
kana upenyu wasangana nenzara nekushayiwa, vanovaka kutenda pamalauzani, pama-emotions, ivavo ndovatyira. Ndinokutyira kana kunamata kuchinakidza nekuti nzira dzanakidza. Ndinokutyira kana kunamata kuchinakidza nekuti tafura izere zvokudya. Ndinokutyira kana kutenda kwako kuchinakidza nekuti wakapfeka dzakanaka dzinoyemurwa dzinobuda pakamera. Ndinokutyira kana kutenda kwako kwakanaka nekuti hauzi muhovhorosi asi uri mustep inonakidza inotoreka vhidhiyo. Ndinokutyira kana kutenda kwako kuchiunganirwa nemaGD6. Ndinokutyira kana life iri yemagetsi nesola isina kenduru nemoto. Iwe kutenda kwako ndinokutyira. Zvikanzi naPaul, kutenda kunouya nekunzwa shoko raMwari. Now Paul ari kuti iye kutenda kwake hakuvakwi pama non-renewables, hakuvakwi pama perishables, kunovakwa pashoko raMwari rakatanga kunzwikwa nyika yakanga isipo isati yavepo. Right before the Genesis 1:1, the voice of God was heard, rikanzwikwa richireva. Nanhasi shoko raMwari rinotaura. Iye Paul anototi iye Mwari wakataura kubva kare mumadzibaba nevaprofita nemigova mizhinji nemitoo mizhinji, asi even now anotaura kuburikidza neshoko muna Jesu Kristu. The word of God has built the faith of champions in the history of this planet. Kutenda, according to Paul, kwakavakwa pashoko, kwakavakwa pashoko raMwari. Let me ask you a question. Kana zvikaoma, zvikanetsa muupenyu, sekunetsa kwazvichaita, kwazvakamboita, what keeps you going? Are your steps going to be ordered nematakadya kare asinganyaradzi mwana? Steps ako achakondinya here? Be careful kumunga kunaipwa. Steps ako, are you going to keep on going, keep on moving, based on what? According to Paul, kana kutenda kwakavakwa pashoko raMwari, you can keep on moving, while others vakuneta, vamwe vachiperegwa simba, vamwe vachiita give up. You can keep on moving only if your faith is built on the word of God. I want to ask you a question. Kana mudzimai wako akatanga kunetsa, what will keep you moving? Kana chikafu chikashayikwa mumba, what will keep you moving? Kana economy ikakolapsa, what will keep you moving? Kana my friends akazona kuti hausina mari, what will keep you moving? Kana vazhinji vakashayikwa muchurch, what will keep you going to church? Kana matamba akaramba kubereka, tsubvu dzikaramba kubereka, tsoritsvoto nenhengeni dzikashayikwa, what will keep you moving? Kana magwadi akaramba nemang'ono kubereka, tsombori netsambatsi dzikashayikwa, what will keep you moving? According to Paul, what can keep you moving is not things that are perishable, but the word of God. Kutenda kwakavakwa on the word of God. According to Peter, the sure word of divine promises, the sure word of God's word will keep everyone who wishes and desires to keep on moving
keep on moving. Ndrikuti kana record yemichato ichiradza kuti you can be wedding muna December muno, you can be wedding on this festive season, but the indications are you may not finish 2023 uri pamuchato iwoyo. What can keep your marriage moving? What can keep your wedding alive? Unless it's built on the sure word of promises. Kune vanhu vane upenyu wakalakwa muzvinhu, wakalakwa munjere dzeshamwari, wakalakwa musocial media, wakalakwa muzvinhu zvinopfuura, wakalakwa on materials, wakalakwa on things, wakalakwa on human ideas. I can assure you, at Squinda Tese, one way or another, Chakusiam Road, unless it is built on the sure divine promises, on the sure word of prophecy, unless it's built on a thus says the Lord. Atisi kuzoenda tese. Chi chichakufambisa muri yako, chi chichaita kuti urambe uri baba. What can keep you continue to be a father mukati membe yaugere, unless your life is built on the sure word of God's promises. I can assure you, one day or another, vari kukudisposa as their father. Chingaita kuti imimai murambire kuna babava varitrenjwa kubasa ende mara havasisina vaimbonaye vachakupfimbai muri musikana iye zvino havasina. Chimai chinoita kuti murambe muchiti ndine murume andoda. What can keep you going? Nai baba, chinoita kuti murambe makarambira kumudzimai when you know madzimai mazhinji ari kutorwa nevarume vanazo mukati memabasa neupenyu, munzira nemukombi, ari kusvika kumba ataona umwe waakufonera. What can keep you loving that wife as your wife? Naimi vana, chinoita kuti murambe muchiti kumba kuna daddy na mama vasina mari yekudriver dzakudriver in the latest world. What can keep you say ava ndi baba vangu in the pride and the honor and respect? What can keep you tell the world ava ndi mai vangu, unless your faith is built on the sure word of promises, on the sure word of prophecy, unless your faith is built on the word of God. Chinoita kuti urambe uchinamata Mwari when everything else seems to be giving away, seems to be falling apart. Chinoita kuti urambe uchinamata Mwari. You have heard those in other worlds is richere kuti Mwari unogona kusungwa nekuda kwaro. Just to say, let's go to church. You can be sued for inviting someone to church. What can keep you going in a society? Is this kunzwa? Anything about Jesus, anything about God, anything about church, anything about religion? What can keep you in a company that is secular and atheist? What can keep you Christian unless you are built on the sure word of prophecy, unless you are built on the history that is sure, on the foundation that will not break, on the foundation that he has commanded this world, unbeaten, uncontested, which is the sure word of prophecy. Unless your faith is built on the sure word of God, unless your faith, unless your life, unless your religion, unless your worship life, unless your Christianity is built on the sure word of God, hatisi kuzoenda mberi tese pane pauchasara. But according to Peter and according to Paul, isa hatina kuteera ngano. We did not follow fables or cunningly devised stories. Takatevera
zvedu. Jesu akauya pano panyika, akava munhu, akafa, akamuka nezuva retatu, akakwidza kudenga, maziso evanhu achiona. Ndiye Kristu upon whom we have followed. Can I suggest something for you as we wind up the affairs of this world? Patakupeta history ya 2022, rega nditaure newe, unless, and let me repeat, unless kutenda kwako kuri built on the sure word of God, 2023 ichakuremera, ichareba, icharwadza, ichanetsa, richava gore remisodzi, ichava gore rekutambudzika, gore rekuchema, gore rekusema nekusemeswa. Unless your faith is built on the word of God, uchava murambiwa na murambwa mugore ratiri kuenda. Unless your faith and your life is built pashoko ramwari, pa thus says the Lord. Unless you decide kuvaka kutenda kwako pana Jesu asina kumborasisa, we are rasisi. Unless you decide wasarudza kufamba neshoko ramwari, uri mushoko ramwari, pashoko ramwari, neshoko ramwari. Unless you decide, I can assure you, you will be a disgrace and an embarrassment on the year that you are now facing, that you are now praying to see and to enter. Uchala chinonyangadza nechiseko nemudadirwi nemushorwi mukati megoreiro. Unless you decide to build your faith on Jesus. Rega nditaure ndichiti, vane marengenya musazocharike moto. Kuchabvira moto kugora 2023 hakudi kuendewa nemarengenya. Rega nditaure ndichiti, vasina miswe sana gonzo mini, garai mumhango chemudzimu chikuwaniremo. Unless you decide kuva muna Kristu nekutenda kwako kuvakwa pana Kristu, we are not moving and going and going together. We are not. You are trying to escort those who are going. Vachasiya vakudhamba nekukusiya. Nai mwanasikana wangu, kana gore 2022 rakava gore rekushayiwa, rekurambwa nekusiya, what makes you think 2023 has better things for you unless you are built on the word of God? What makes you think kuti kupfeka kwawakaita gore 2022 kusina akaona neakayemura and no one picked you or chose you? What makes you think the same people are going to choose you in 2023 unless your life is built on the word of God? What makes you think kana huku dzako dzakatadza kutengeswa muna 2022 dzichatengwa muna 2023 unless with the sure word of divine promises dzenyasha dzamwari? Jehovha ndiye mfudzi wangu, hapana chandinoshayiwa. Anofambisa pamafuro manyoro, anondiendesa kune mvura inozorodza, anogadzira tafura pamberi pavadzivisi, mutsvimbo yake nemudonzo inoperekedza pamupato mumvuri worufu. Unless you have Christ as your escort into the life, the unknown life, the jungles of 2023, mune zvikara zvinoruma nezvinonetsa. Unless your faith is built on the word of God, unless kutenda kwako kwakavakwa pakudaira nekutenda muna Jesu Kristu, upenyu unogona kunokunetsa nekurwadza nekuchemedza. Asi avo vachavaka kutenda muna Kristu nepashoko rake, I can assure you, hauzonyadziswi kana kunyara, hauzotyi chiro kana kuchemedzwa, hauzotambudziki. Upenyu hwako huchalakwa nekuendeswa. SaDavid anoti, dai Jehovha aisaiva nesu, ndingade ndakamedzwa ndiri mupenyu. Kubatsirwa kwangu kunobva kuna Jehovha wakaita kudenga nepasi. Build your faith on the sure divine promises of the sure word
of prophecy on the word of God. Ngatinamate Baba vari kudenga muzita raJesu tokutendai apo taakupeta zvegore rino, taakutarisa mukati megore rinouya. Tinokumbira nyasha dzinobva kunemwi, tivake kutenda pashoko renyu, tidzokere kwariri, tinzwe kurayira kwaro parinotaura mukati menzeve nemwoyo. Titi Ishe wataura, izvi ndinodayira nekurarama masviri. Tiwane simba mariri, kunyaradzwa naro, rive muperekedzi wedu nemuchengeti. Sezvarakachengeta vazuro, dai richingachengeta vanhasi. Ndanamata nekutenda muzita raJesu tenzi wedu. Amen. Rukariro ulo lwangu rusimbire kuna Kristu, andinawiri nemunu asimuzita raJesu, ndinomira kuna Jesu, ndiye romaneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu, kuti awigwa ngedima, tsitsi dzake ndogarira, mumwepo huru yesimba, ruoko rwake ndobata, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu, chirangano chake icho nechitsidzo cheroparo, zvinondipa rusimbiro pakati pemadambudzo, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Apo anenge ouya netsuri ichazoridzwa, ndinoda kuti ndimire naJesu parudyi rwake, ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura zangu. Ndinomira kuna Jesu, ndiye domboneyo yangu, shimwe ndichanyura